Right, akomate. Mazona mango miswa ngana masha hotel village ni wamai. Aiwa. Kutongoti iwo ndaona chipo ndo wakufara singai. Aiwa wamata Maito Road. Oh my sorry about that. Ramudisa munizai. So vari kuita ipirawo. Okay. Ruku kubuda rini? Diti tichakudzedu manje baba. Okay. Sando zvataitaura zvechita bamukuru waimbotangi bamukuru teri vanotomboimba ndikati vangona totisira kuti pakola. Ndo zangu. Ini ndakata kuimba nyimbo mudiki. Saka hapana kana problem. Play rate. Ndakona sasa nyima earphones. Okay. Ayo, ngati gode. Ndato. Watane ubata ne. Ndato. Ngo. Right. Records. Bamkuru we kuno kumondoro, bamkuru we kuno kumondoro. Bamkuru wa munoda, bamkuru we kumondoro. Bamkuru. Ayo. Zaidi nini? Akuita sei kwacho. Papindere producer. Papinda kuita sei ndokumbira kuti bamkuru kumondoro kuita sei. Asi zatiri kudai. Aiwa. Asizo zvikuenda nesongwe nai madhoro asizo zvikuenda nesongwe andizvo zvipamwe chete izvozvo. Ndoka mambi bonoti yauti kudhara kungobata kahwani totopinda. Aisiyo theme yesongwe ri. Ndiyo somwe kuita sei. Ndoma lirisa tunyatsoda. Kusachikuru kumondoro kuita sei kwidi kwawo. Wamunoda kuita sei. Hai baba Doro, muri kufunga chiko ini. Anodiwa nani Isonga, wa? isonga. Atisongo iri. Isongo. Tingatozvibharisa zveide collab yacho. Ndinoita nemi collab yacho. Aiwa kana baba Doro, wamchibodipisa. Kumatorama. Tinoita nemi collab yacho kana. Ndokwemba 3 lines motorama. Hai wedu. Saka chafambira mahare. Ayo inda. Tinongoona na IP yacho kana rabuda kana mangodhita zvinhu zvacho handina basa nazvo. Hatina basa nazvo. Chibuda. No problem. Budai pazvinhu zvangu bana handinyengerere handina basa nazvo. Shuya utakureka mainini wako wekwara wanga uchimba. Handi madhamu wako hetakure. Naenda kwendi. Musai uye kustudio nevarume mani. Memakaonepi kwa varume vanochengera